nemukomana chandashaya chii zvinzi ashaya mukadzi wake yandauya netsamba yakuno ndokuti ndopandakazoti nditange nyaya yangu iyo. Ndasvika panyaya yangu iyo handasvika uri musi wa 23 gore rapera iri Saturday ndikubva kubasa ndichisvika kubasa yandasvika paumba pangu Saturday zvekuma9 ndandavhura dho anaunoka isina kunoka kudaro ndavhura dho rekutanga ripadining haana zvinhu richi 2 bedroom chandapinda kudaro chandavaona uyu akarara nemukadzi wangu pasi vana vari pamubhedha vachiteta bonde vadaro ndasvika ndapinda mubedroom abva chindibata huro manje ndikauraya reka munhaka mukadzi ndokuzoti usauraya ndaukakarara paya inini namukoma musha umwe chete pane mota iri pamberi apa ndasvika kudaro ndaukakarara paya ndauraya kani nafrengi ndaurayiwa kani ndopakazobuda asina kupfeka bavati wabhushi wese mukadzi akatanga buda mukadzi uye abva abudawo dzasara dziri mumba abva buda wari waswina zvekuma9 idzi wakarara kudaro wakanga akarara pamagumbezi angu manywana andisati ndapfuka pazvekutoti ndaitotova enzi wakasvika wanofutawo indo rangu wabva wapwanya nefremu rangu rakabva rasara rashipika kunetsana mayamo ndo zvakaitika mukadzi wangu mukadzi wacho aripo hatichiziva kwaari bawende aruziva kwaari because vakamboenda kuna sekuru wacho chimani here nemukadzi wake mukadzi wangu alright it's okay ndamira pamberi pendara mamukaura kubva pakatanga nyaya yangu handina chandakaramba ndikapedzera ndakati handiri kupedzera dare nguva zvakaitika zvishuwa ndakabatwa handina chandakaramba it's okay isusu ndo vanhu vatinoda munhu ataura chokwadi haapedza handisina kupedza hangu nguva yechidare zveshuwa ndakabatwa nemukadzi wechimunhu saka izvozvo tinozvifarira because nguva yakakosha asi hazvirevi kuti haisi mhosva mhosva ichi imhosva ndinoramba ndikutaura vanhu panapa ndinoramba ndikutaura wakadzi wasina varume wakawanda wakadzi wasina varume wakawanda haumboshayiwo hwako hwani anokuda pane wakadzi wasina chii kana wakaroora chinoti uzosiye wako mumba uchienda kopinda muno umwe mumba meumwe murume futi chii dai wanga kuti wabva mumba mako wobva waenda kune munhu asina murume zviri nani unototi uri kubva kosiya wako mukadzi pamubhedha utorara pamubhedha woumwe murume ende kupusa kwacho azi mombe yepi zviya unokama wakaringa nzira azi mombe ei azi unodini unokama wakaringa nzira ungabva watishuva kuita muswinda kuba musiri mako mubhedha uti wako wakupedza hako wako newanda wako usati waripira yekutorara nemukadzi wacho yekutanga yemhosva yako ngeyekuita muswinda mumba musiri mako hakuna munhu anoita freedom yakadaro. It means kakazike kutanga chijairire chakanyanya. Dai muzi dai wana wanga waripota wabvunza kuti aiuya rino aitauza every day taitoraswa pamberi ende wana zvinoti washamisa kuti
sei kuna baba munini akauya kunorara pamubhedha asi baba kana aripo torara pasi kutoita kuti vana wawenge baba wavo nenyaya yekuti baba kana aripo vanorara pasi. Iwe uripo promota wana manje kuisa ruwengo mumba iwewe, so bad, zvakashata. Iyo zvizi murume haana mukadzi asi iwe uri toziva kwaari, asi akaroora ndeuti iwe hauna kuroora. Akaona nyaya muridzi wemukadzi asi toziva kuti mukadzi aripi, asi mbavha iri kutoziva kuti mukadzi ari pakati. Zvakashata. Iwewe wako mukadzi una here? Ari pano mukadzi aripi mukadzi wajaini? Uri pano? Ngasunge. Okay. Uya. Apa ishamwari neshamwari ndizvo. Muchinyanyawo kutrasta shamwari wakadzi. Sanye kutrasta shamwari. Shamwari dzinokutukudura kashoma kashoma. Chanda kuita manje. Inini pakatongoita vanhu vairi badzi vatodanana nemukadzi wemunhu. Iwe une wako, uyo ane wake, uyo ane wake. It means kuti mafambiro yenyu vese hapana nomaziva. Pane hwana anokwanisa kunge akutouraya umwe. Pane hwana anokwanisa kunge akutopa umwe chirwere apa. Because handaifunga iwe pawakaona uri wasvitwa, pawakabata uro, anga akapfeka protection edo. Anga asina. Kuvura undopinda wakadaro mushauzi wako. Mugare muri kuziva status yenyu zvakamira sei. Ndine hembe futi dzemukadzi wangu dzitori kuwedza kuti kudaidza ndingushaya zoti ndodzitawo sei. Nedzawo futi dzake uyu futi. Dzemukadzi wangu uyu wakazomudzoserera hembe dzake. Asa ndinadzo. Dzake wakabuda mbari kuswindero. Dziri pepe dzacho. Ndirikumba ndatorwa pawatsomba panonoshandirawo. Ndakumba kwavakiwa saka makina ndinawo kuno. Oh, saka uyanga uteka advantage yekuti most of the time unongori kubasa. Because offer ndaipiwa 2 days chete. Saka 20 days dzese kana 29 days dzadzidzi dzake komba. Ndingada kutaura kuti confidence dzekuita muswinda mumba musini mako. It means kuti murume wayo akauya off day rakarisiriro akatariswa nemukadzi. Enda hawana kukiya door. Because vaitoziva kuti hapana anouya. Baba akajokwa. Waziva kuti baba ataurirwawo nemweya yako kuti ichimboenda kumba. Pakati pemwedzi wachimboenda kumba. Apa unotosvika manje pakadaro ipapo. Mukadzi wako chaya kuti ndibikire tea ya4 haabiki. Asi unosvika chikomba chiri kuchiswida chitori netea utodziya pasaidi. Chabikirwa. Shamwari wakadzi wamupfekerepi? Zvinofanira kunyadzisa izvo. We? Zvinofanira kunyadzisa izvo. Saka because inini munhu anofamba ari muswinda mumusha usiri wake angofanana nemuroyi. Kwandiri inini muroyi chete ndiye anobvumidzwa kufamba asina kupfeka mumusha usiri wake. Saka iyo chekutanga 1 ndikufamba mumusha mewanhu usina kuita sei? Usina kupfeka mombe. Kechipiri ndikudanana nemukadzi wemunhu. Imosva yega iyo. Ndikudanana nemukadzi wemunhu, knowing very well kuti mukadzi wemunhu. Kupwanya mhuri yemunhu. Mombe 3. Nembudzi yacho. Nejongwe. Kana iri mari
$350 pamombe yega yega. Kaona kunza iri mari. Asi mhosva yako haina kuperera ipapo futi. Une imwe mhosva futi yekurara nemukadzi wemunhu usina protection. Uri muurayi. Uri muurayi. Uri moni. Ipapo dzimwe mbudzi mbiri dzekurara nemukadzi wemunhu usina protection, knowing very well kuti chii hauna kupfeka. You are endangering life yemunhu. Then ndiyo imwe yacho yekudzipa muridzi wemumba. Imwe mbudzi futi. Saka ndoda mbudzi 4 kubva kwauri. Mombe 4 nejongorada. Mbudzi ngani? 4. Mombe ngani? 4 kubva kwauri.